pama streets e social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa ndinayo nyaya ndoda ndinge ndinoshare neme anditi imozwa kuti zvinhu zvaswera zvichiitika kana zvinhu zviri kuitika anditi so listen, if you are new to this platform, I kindly ask you to subscribe or turn on your notification bell so that pese patinowinza nyaya dzichipisa, pese patinowinza nyaya nyowani, you will be notified. Also, don't forget to like. Kana uri kuondera ku Facebook, don't forget to like and follow our Facebook page rakanzi Saint TV anditi ndichita zviri kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. I am your host as usual, Uncle Saint anditi so vazukuru ndine ka video kandoda kuti munge muri munozvionera ndindunge YouTube anditi mukomana anoimba musambo wezimdanso anozikana zvakanyanya, akanyanya simudzirwa zvakanyanya kuNash TV vazukuru na King Mutarisa anditi nawa Mutarisa aiwa vakamusimudzira mukomana uyu, but zvakuratidza kuti vazukuru mukomana akurwara nepfungwa anditi mukomana pfungwa dzake dzinesisina singachatore zvakanaka. It is alleged anditi it is alleged. Why? Nekuda kwezvanga achiita anditi mudhorobha. Kavidhio kacho ndokanoteera. Munotoa kudii vazukuru nemaartist edu kana zvichidai tinoti kudii? Amen. Ngataura necomment section, handisi kuda kutaura zvakawanda. Zvondereka video kanoteera ndunge yuti uyo achipwanya motikari dzevanhu mutauni vazukuru, chinova chinhu chinorwadza, chinoshungurudza, atozomiswa nemapurisa. Kavidhio kacho kanoteera. So from Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, chinongoti pfirinyi hamusi ango muwinze panapa timutonge padare. Kavidhio kanoteera tichiti much love. Kupenga guys. Ona Iwe! Ukaphwanyile matangu! Ukaphwanyile matangu! Akumanisa, tokumanisa. Apoya moto ne. Apoya moto ne.